Tinokutambira kunhau dzomanhoko dzozuva romakumi mairi nopfumba mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyasi radoka riri zuva rokufuma hwako vanhu vari kusenza nehurumende mukumbundikidza kodzero dzevanhu. Kwatanga imba lakare ndauzi yabuditsiwa kuti ndiyo inomwotika yakasenzesiwa pakunombunyikidziwa kwatawanda muchehiwa. Waramba kubuditsa mazita avanhu wakanga watora motika yawo. Kwabuditsiwapo kare pachena kuti sachigaro wanamai kubato reMDC Alliance kubulawayo Tendai Masocha anga aripo pavanhu vakaita kuti tawanda muchehiwa ambunyikidziwe nokubatiwa nevanhu vomapurisa. Bato rache reMDC Alliance ratiba rareketa chinhu. Kwafumuhwapo kare kuti Patison Murimoga mumwe wevanhu vomapurisa abuditsiwa kuti ndiye umwe wevanhu vomapurisa anopa umbowo nezvinenge zvichiitika munyika. Izvi zvabuditsiwa mutsamba yakanyoriwa musi wa12 mwedzi waKubvumbi. Izvi zvabuditsiwa nevanoferefeta heno kuti wamonzora waanotamba nawo pari zvino wachatiwo kudini. Kwapfa nzou dzinosvika 10 kunzvimbo yohwange kodzinogara. Paribe chazikana kuti chii chadzigwarasha. Tinoramba tichindovimba kuti hurumende yedu ichaita bau rokuchengetedza nzoudzi. Aka kasike kutanga kuti nzou dzakawanda dzindopfe zviribe kana ziwa, pamwe dzakamboisirwa chepfu inonga yenduru yogahwe chaiyo. Hurumende yeZimbabwe yakutotsvaka nokuvhima vanhu vayo wakaburika paSouth African Broadcasting Corporation wari kureketa mamiriro zvinhu. Vanhu vanosanganisira noXolo uyo akatobva azoona paita motika zhinji dzakauya kugara paumba pache. Akatozopedzisira atizira kumapurisa, izvo zvinova zvatovhiringidza nokuti zviri kuitika muZimbabwe asi muSouth Africa. Mumwewo azopedzisira atiza kumusha kwache Josephat Ngulube atoendawo kumapurisa muSouth Africa achida kubatsirwa kuti achengetedziwe. Heno kuti hurumende yeSouth Africa ichatiwo kudini pazvinhu zviyi, asi tinoimba kuti vachagoreketa nevanhu hurumende kuti wareke zvokuita kusikinya tukono munyika isiri yawo kudando. Zvipatara 15 zvonzvimbo yoChorocho zvakapuwa zvinhu zvokumbasha dzokudzivirira nadzo chirwere chodzihwa mupengo newana wadzo vari kunze kwenyika. Izvi zvaitiwa mushure mekunge mumiriri mukuru wekanzuru ikweyo aita kumiramira kureketa kuti zvinhu zvakaoma, idi wakabatsirwa. Pakandosara bedzi makiriniki anosvika 9 aribe kubatsirwa pari zvino, asi tinoimba kuti achagobatsirwawo pamberi. Toringadzo pasi rese. Nyika dzokumadoka zuwa kuAfrica dzabvumira kuti nyika yoMali iite hurumende yokumirira kuti zvinhu zvigadzikane. Hurumende iyi kwai ichagopuwa gore ribodzi kuti paitiwe sarudzo dzogutsa ruzhinji. Wabva watiwo zvikaitika izvi wachagona kuzobisa zvirango zvoupfumi zvawakanga wawaisira. Nyika yoIsraeri yatiyo nyika yoRwanda ndiyo yega nyika muAfrica yakachena padzihwa mupengo. Zviri kutoshamisa kuti kwose dzimwe nyika dziribe dzihwa mupengo rakawanda dzakaita sana Mauritius dziribe kuisiwawo pakuti ndidzo dzakachena. Wazhinji kuMauritius waita zvokuratidzira nyasi nokuda kwemapfutawo dzimotika aribe kupepetiwa akarataiwa nochikepe chokuJapan. Wazhinji wavo vari kuti hurumende yavo kuMauritius ko yagoita zinyekenyeke mukuti kambani yochikepe iyi ibhadhare zvokunadzirisa nharaunda yavo. Wazhinji wavo
kugara pasi nokuti mabasa avo anga ari okuti vanhu vanouya koshanya vashanye vachiona nzvimbo dzakanaka dzomahombekombe. Tinoimba kuti zvichagadzirisika. Takadaro mabi angu murinzike zvezvinhu, ndini wenyu Mhanduwe woNhau.